Saka introduction dzacho ka dzinopindwa nengoma. Totanga ndiko Mr. Treat. Texas. So ndotanga nambokudza rules atinofamba nawo kana tichaura nyaya clash cause clash. Mauya mese but kupisana chete. Because such naye tinoti draw. Mavotes patinozoposta pa social media. Mavotes unomazida anenge akufamba achitaura. One atimbe madrugs. Two atituge vakadzi kana vana. Atimbe vulgar explicit content no. But kana zviri zvekupisana zviri zvengoma. Tinenge tiraridzana chipo. Nyaya yedu iri pakuita sei? Pedzana. Saka kusvika na 3 p.m. tichiruwa ngoma mavhotsi pano paredhiyo anenge achiuya so anenge awatiri kutanga naye ndiye anonzi Mr. Retreat achazopinda panext ndiye anonzi Boy Breezy saka iwo ndiononga kuzorudza kuti uri kuvhotera ani uri kuti njonjola uyu ndiye ane ngoma pa 0719945945 yeah man Tala Texas made it. Nyama mbabvu. So, ndine mabhasi anomhanya kunge nyurusi ngoma ndakadzitya rakare mumunda segorosi. Kunge makanika ndinofamba neturusi malines andipfeka semurimi nehovhurusi. Shanyai pasi wese zvondiri muyeresi mafans angu ndipeisano ndimi vasimbisi. Fanke bhaibheri ndakazara mavhesi vanorwara mudhanzi uyai kungopinda neku kwapaita vum mangoma tichi batanza abatman afike manegweta vawuti kumangoma tiri ancestor nekutirima ganhost mangoma tinopasa kungalwandoska hapana wani kana watochka kungopinda kupatanidza tichigota wela nekuti tikati nawonavike wana batman askieta vanoziva ngoma tinorova tinotieta kana vationa vari kubvunza muri kukieta wela chinzwa fankira tandocheka ngoma dzakanipfeka materesi ndosheka vanhu vachisvetuka kana ndikagumbuka vanhu munozvambuka mari yachoruruka pasteji ndaburuka pandinongosimuka mese munovhunduka ngoma dzakunguruka nanzwa kutirimuka tarenda randipfeka wona kufaranuka yangwe mukandiseka ngoma ndinodziruka 1 2 3 ndo uburudzamdzaka nendiripo chivapema semdzanga madzaga vyese vachaudzana ngomato rova vyese vachaudzana nengoma vakutisiesa ngoma topisa vanengasiesa ngoma kusvibira vanengachieda nengoma well right avana dhoneni fanke paskoro mukuti koneni titange mabururu makuda koneni asine musoro anomangwanani apo chimsoro matumwanani asina kodzero mukuti mwanani andidi fungidziro muchazorovani ndabata foshoro kuparadza tuhasha kozindotonditamonyonda kadzi kuno kutiri kuda ngoma tinopisa tinokakata vana vadiki ava vari kuhumana nekuti vari kudziva tiri kukaka tiri mabadman fie badman shieta vanoziva ngoma tinorova sechigrieda eudatifta vaudze tifta ndorova ngoma dj fidefta so handi munotodawo zvendewe ini ndoda musatipedzere nguva sebhebhiri kupoda dzikamai kunge benzi ramwamara gadangu murega kutanakira kunge pada navanokora semusova handijeda zvavari shule sindakutongova pashkwada ndine mabhasi anopara serezamsuda kuva paraund ikimeno pachisaranyada well right akusi kuimba kunoda shasha apa pangoma panoda kurova rata vaudze kuno kuti rive atada vari kupikisana nani ngoma vangangani vari kurova vari kuti vanopitsanana nani vari kuda kumisa isusu kavangani vaudze ati imbire kuchipanga nani musandibvunze kuti sei vanhu vapera kufa munogona kungoroka walani yeah nyama mbapfu Is 0719945945. Do come through the message. Mr. Retreat here. Kana kuti Boy Breezy. Unfortunately, andisukwanisa kutora ma phone calls. Saka what is a message? Awombotipo introduction since iri first time yako wasvika patiri. Zvemangoma wakazvitanga rini. Andiana anokupa motivation roti nyondakadzika inini ndinoda mangoma aya. Ningi ningi ndowandoti vanopisa. Mangoma aya wakamatanga rini mangoma aya chichakazoda kuti uzoti inini ndoda kupinda muzimdanzo. Notokona tike achikutumira kumaswesa nanga chikutemba zvokudaro. Anonzi Mr. Retreat ndi Martin Muzivi. Ndakazvarwa gore ra 2002 ndikadzidza kumhondoro ndikazouya kuHarare kuHarare takatouya kuzorwa mangoma bosi kumhondoro tatanetsa tatisisatodza kana kuchikoro tasisatode kutoenda taikona kutodya kana mari yeschool fees tichoti tikufanira kutonorekoda mangoma
Saka tabvo ipapo muona ini ndiri munhu airova type yemusic yangu yandairova and munhu anyanya ndiinspire ndi Wingy D. Muona Wingy D munye ndati aiwa ndo bhuku rangu iroro zvokuti anondita bo. Then totarisa ma-international artists like Black Sheriff maiziya vane art dzimwe dzandoda, Movado, Vibes Cartel maiziya vane art dziri muart mangu vane energy dzimwe dziri muart mangu dzokuti mukanzwa energy imwe yandoisa paart rangu munobva manyatsonoti aiwa pabva pasanganiswa nyama nembabvu in English inenge iri meat ribs. Yeah man. Saka retreat. Ndo kuti Mr. Retreat manje. Taivapa treatment maiziya saka takavatrita tavazosazoita inonzi retreat futi maiziya tikavapa dzokororo yekuvatrita futi because kakarika treatment kemangoma kavanofanira kunge vachipiwa because hamba nyara dzati tinadzo ipapo nyangwe Elder Tifta vanotumira hangu kunoku havo kuplatinum kuti ndizosiya pasina kana nanauka sebubblegum bozi hapana kana munhu apfeka bottom kunge top but isusu tichatovabvisa kunge costume oyo man. Boy Breezy taura neni tinzwa zita Gilbert Manyati straight from DZ Danger Zone kwacho kumusha kwemangoma ndo kunobva mukomana 22 years old takainspire Nana JC actor na Freeman from Danger Zone, all of Danger Zone clan ndo vanhu vaiti-inspire susu. Then internationally ndongoteerawo na Chris Martin like inini music yangu I use vocal though ndichiimba danzo but I use vocal mostly 85%, saka ndoteerera vanhu vanonyanyoshandisa mavocals mostly but susu tinoita inonzi yese as long tichienda as long iri music we do it, as long iri music nyama mukatoti sungura we go as long as iri music. Saka iwo uri mu Danger Zone clan, exactly. HKD clan. Ndisu vanhu vachiona vatosara isusu. Ndisu vari kutobuda nekutiseti kwacho. Alright. Exactly. Ko Mr. Retreat mune clan ya murere? Mr. Retreat ndo vane clan muona rakanzi LNF iri. Ndo clan rangu iri. Man, repa Waterfalls Retreat Park. Alright. Man, rine team rakaita sana pana Boss Pablo, pana Boss Dumela, pana nonzi Lee, man, Lee the mechanic, and mechanica. Diana achiona achibata achirwa engineering, ma speaker kandeta dance muklan. Kuna DJ Webo, ndivanogara pamushini. Man, kuita Elder Tifta. Elder Tifta manje ndo anonga achingoti clan boys clan ngarinda clan nganomende kuchitungwiza ringonosheka dance kuna vafana vangu futi anoimba futi clan ikoko anonzana Liku 9 man. Kune musikana anonzi Embrace Ruru man. Kuna Embrace Pelagia man. Then kugeto kwangu ku Waterfalls kuna anorisimbisa clan havasi mclan but vanorisimbisa senzo clan remu Waterfalls Waterfalls Retreat Park. Kuna na Tifa Vendetta kuna na DJ Dani man. Kune vanhu vakaita sana Jojo Master, kuna anonzi Scavi, kune timu rinongosimbisa maworks. HKD tongozoti kuna na Dalura na Freeman. But so far futi tiri mu-HKD mutekatozo yedu isusu yevachangotanga mayoungster inonzi Team D, which means Team Dangerous or Danger Zone or whatever, or Team Detroit or Team Destroyers. Saka nomnewo mamwe mayouth akawanda na KD anana Elder Tifta like Elder Tifta is one of vanhu vanotonakirwa neni wakuti anokuti mufano wangu hande so ana KD ana MC Fox ana Taflo atakawanda